Kaupenu kamunagiro style and ya cheka baka my baby a shoka naka she my be ourselves she daka inspiration so but not take her top windows zetu to the mama business class ajisi kuda kupamba no stress togo na kutosia adiresi sakapata ni yatu wa bedi tumetiresi saka uchishuona ndiye sauro ishungu tangu kuku yitagauro tichiri kutitira kushanisa tauru pati majamo ndibate ipapo inini zangu zinonaka zinodaka zinodura ndini puti linosiya vakura ndinobva ndaita kusiyana vachikora saka ndavachina ndikati naka dola daka zinonaka zinodaka zinodura asi maone saka rega indivachune pinda ipapo unobatanidza kana uchikwanisa kwapaita wasvika kuti uvavaraita nekuti ndiyo patani yacho iri naka dola daka inini ndindakabaka kuda kugara zvakanaka saka uchiona chivasipaka nditori naka dola daka inini ndindakabaka kuda kugara chivasipaka ndichida kugara zvakanaka saka ndiri naka dola daka inini ndindakabaka ndoda kugara zvakanaka saka uchiona chivasipaka nditori naka dola daka inini ndindakabaka ndoda kugara zvakanaka saka uchiona ndichisipaka naka dola daka inini ndindakabaka kana chimdara chakavaudza mukanya chikati kana munhu anoda munakiro akadini kopasi pano anoda munakiro naka dola daka ndanga ndisati ndataka pangapa ndendatsika vese vanosara vachiseka naka dola daka hapana nokwanisa kuivhika kusvikira imba yangu ndavaka ndichagara upenyu hwakanaka ndikati naka dola daka zinonaka zinodhura zinodhaka ndikati naka dola daka zinonaka zinodhura zinodhaka baba asi maune rega ndivachune kuti vasazoudzwa nemakuhwa kuti itori naka dola daka inini ndindakabaka kuda kugara zvakanaka saka uchiona chivasipaka nditori naka dola daka inini ndindakabaka kuda kugara chivasipaka ndichida kugara zvakanaka saka ndiri naka dola daka inini ndindakabaka ndoda kugara zvakanaka saka uchiona chivasipaka nditori naka dola daka inini ndindakabaka ndoda kugara zvakanaka saka uchiona ndichisipaka style and ya cheka baka my baby a shoka naka she my be ourselves she daka inspiration so but not take her top windows zetu to the mama business class ajisi kuda kupamba no stress togo na kutosia adiresi sakapata ni yatu wa bedi tumetiresi saka uchishuona ndiye sauro ishungu zangu kuku yitagauro ndichiri kutitira kushanisa tauru pati majamo ndibate ipapo inini zangu zinonaka zinodaka zinodura ndini puti linosiya ndavakura ndinobva ndaita kusiyana vachikora saka ndavachina ndikati naka dola daka zinonaka zinodaka zinodura asi maone saka rega indivachune pinda ipapo unobatanidza kana uchikwanisa kwapaita wasvika kuti uvavaraita nekuti ndiyo patani yacho iri naka dola daka inini ndindakabaka naka dola daka chimoko changu bounty chitori naka dola daka pombe yangu jagwa rangu naka dola daka mafanzi yangu vese vatori naka dola daka stembeni amai vangu vatori naka dola daka newe futi jese titongori nakadololo nakamonakiro